ndakataura nevamwe ndikati ndikanzwa maimbiro akadai so inini personally ndinozviona ndiri mucoffin ndichiimbirwa nekuimba kwakanaka kudai ndichiperekedzwa. I like this singing. Yes. It is my prayer. Dai zvaita inini pandinoenda kana kuti pandinoti ndikuenda kana kunoparidza somewhere kana kuti pandinenge ndiri nemi mugowapo. Ndainge ndiri mudima, ndainge ndakarasika, ndisingazivi, ndisingaone, asi Jesu makandida. Zvino nasi ndinowonga, ndinotenda, ndinofara, ndinovonga, mune nyasha, Jesu, mune nyasha, mune nyasha. Ndoda kutenda na baba namai Chimuteki. Vari kuti ukadzimai. Okay. Take care of each other. Last time mwana yoda akauya kumusangano gore riri wakapa. July, but which year was this? Before COVID, eh? Yeah, he came before COVID. Tine musangano wa July oyu. I felt touched zvisingaite. Zvakandibata zvokuti ndakamutyira zvokuti mwana uyu Satani akamupinda akabatwa nemaseketa aenda hadzoke futi. Nemapentekosta vakabata kuti mwana uyu zvinoda kutenda kuti murambe muchingomunamatira urege kubiwa newakaipa. Nyika ino iserenamo marwadzo nekuchema zvirimo. Zinoda, Begu Wanda.